Murigani? Anu Vakadya na Sekuru. Kana mwase pansi. Kana zveni pasi. Vanababa ngatibvisei makopisi. Varume makopisi. Munhu wese nganyamare. Asi munhu wese ngambonyarara na Ipano ndinembo. Ini ndoda kumbotaura. Mumvisise ngana nebwana kumbano. Mumvisise nawo yandafambira. Ngana bwana ndeufi. Nawo yandafambira pana pa ndeuroyi. Mumvisisa? Wadzisisa here. Usini manja munhu wese. Omberai maoko. Baba pana pavari kupi? Mama pana rukuponi. Amai pana pavari kupi? Ngabwere. Ngauye. Tireve nkani. Toda kuti titaure. Munhu nemunhu adzivembo. Munhu nemunhu azive. Mfumo pana rukuponi. Mambo vari kupi? Ngabwera. Ngauya. Vamireta rukuponi. Vamiriri vacho. Aguyai. Muritani. Manzi makadii baba? Nani makadii? Chakuyamba. Chekutanga. Funa kupasana milandu. Ndoda kupai mhosva. Ndipasa umazi yakumwa. Amuna kundipawo mvura yekunwa. Kamwana kangono. Ndodawo kamwana kadiki-diki. Kandipasa mbumazi. Kanipawo mvura ndiwe. Kutare. Ndabva kure. Asata kudziwa tsikana. Asata akuziva vasikana ari kudziwa murapashu. asati akuziva vakomana. Asati akutira kana kuti kana iye kuchipei. Mupei mvura womota. Bayo pana ngabara na mama pana. Amai pana baba uyai. Ngabere tireve. Bawe titaure. Mwana mvura ni murumbi. Minyani mbira labash. Mbira mas. Mwana ndano tamizwa mvura ni Iwe mtsikana. Iwe mtsikana. Ndakwera pamuyi pako. Ndauya pamusha pako. Kumvezana? Tawirirani. Chakuyamba. Chekutanga. Iwe uri fiti one. Iwe uri muroyi here kana taiwa. Uchira manja. Ombera maoko kuna Sekuru. Iwe. Ndikukunamiza one. Ndikukunyepera here nawe yandikutaura. Bwino. Bwera kwandachita. Kuya kwandaita mzukuru. Ndifuna kuti unipase zvinhu zvakombo. Ndoda kuti undipe zvinhu zvako. Ndifuna mbo maprofitambo. Ndoda maprofita anenge aripo padhuze. Vantu vambanza mweya ngabwera tibatsirani nchitiri kupano. Vanonzwa mweya anoti anonamata. Kumvezana? Kuwira. Ufuna tichose chindu. Ndoda kuti tuone kuti musha unoende. Wara zvitini mbandi bamba ngoni ngabwera.
Bwerani. Imwe. Nyamarani. Tirele. Taure. Kana palibe. Kana pasina hapana. Leka kusekana mabva. Leka kusekana. Ngabwere pafupi tipite mchito. Ambamva ngoni ngabwere. Anonzwa mweya uyayi. Tibatsirane nchito ipo pano. Bwino. Imwe. Sekuru. Ndifuna kuti munyamale mutetekere kwa ina. Ngati mumboterera kwandirika. Ava ndi bishopi. Ava ndi bishopi ere. Ndakankhata mvunze ana makani na ine one. Ndakambata ane nharo nene ere kana taiwa kana mukamubvunza. Iwe ndibe kukhata. Ya na ubata ere mzukuru. Ndokhata ka. Andi ndizvozvo. Nankhani yakutsvaka mankhwara kuti umambo usimbikire. Kutiwo usimbe panyama yako ndona yakatsvagira mushonga. Ndiri kunama. Kunyepa ere mzukuru. Bishopi. Uri ndani bishopi iwe? Wakadina sekuru. Mai bishopi muri ndani imwe? Mai bishopi makadiko. Una makani na ine one. Nharo ere sekuru wauya musha menyu. Bwino. Bwerani maprofitambo. Anu ngatibatirana apo. Tibatsirane muchito. Tibatsirane basa. Kuchitira mawa. Kuitira mangwana. Muyangane ampembera nawo vari kuponi. Anona majana nawo vari kupi ko. Varipo pano. Imwe ndikupata bishopi mulipo pano mumpembera nawo. Ko ine ndikubata bishopi wenyu panapa muchinamata nawo sei. Maprofita chari kuponi. Vari kupi ko. Maipembera ndimapembera na bishopi. Vaipembera na bishopi vari kuponi. Anona mata na baba vari kupi. Ndabwera maprofita dziwe mukutani vatadza kukata nchito. Vau yakationa kuti waitadza kuona seya. Kuti chinhu chiku kuti zvinhu izvi zvirimo musha. Kotani. Kosei. Tifuna tipite tese. Fungura napo. Mvura apo. Mama wabo vano. Mabaka mabari ya mvura. Ngabwere. Baba na mai mabakete mvura. Imvani imwe. Bakati na huku ngazvuye. Imvani. Terai munzwe. Ndufuna lino anothamanga wasina kupasa tsvimbo ukamenywa dzako. Inini handisina vanhu anongomhanya asina plan apa usina kupiwa tsvimbo apa. Ukamenywa dzako ndikupakala lini? Zvako ndinokubhadharisa kuti uzotepuka ipapo. Bwerani. Imwe maprofitambo. Bwera. Ndimbobata tsvimbo. Tipite tense. Kuyangane bwino bwino. Uya mvura. Tida mvure. Fungurani timenye nchito. Bwino. Fungura. Ande mvura. Logo hiyo. Lanzi. Logo hiyo. Kule. Ande. Masia bucket unaiwa kafunomai wa mvura munobaiwa imimi. Bucket nemushonga mugurisia kuno. Munobaiwa Bucket nemushonga mugurisia kuno. Yana Kana umuro majari ku. zvinhu zvane zviri apa mai. Yes, yini ndidza. Bwino. Mwayamvura.
Vane kamera bose vanofundukiwa. Iwe mangora mateka uponiwe. Ando mshonga makatora kupa mai. Ndimbo ndozilini. Bana. Yo bwera. Mvura ngeke badisi. Basi kabwera. Maya mvura kuti. Samba manje. Profitamos, ndio profitamos. Ndio mborovika ndotenda. Kubona la. Ndaza kuda pressure kuduma muno ya chifenda ibaba. Semvura kalo. Semvura kwanza. Kwadzisa muno. Leka mwangu. Andimira mwanzo. Makamera kabwera bwiri wewe. Ani? Kamera. Hata wewe. Makumbeza. Ai. Bwera. Anzuya badisi. Paka. Matano. Vavurira pinde. Anabata. Passa banga. Andi bo banga. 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 Sagiro banga. Banga. Go. Banga ne ukasika. Mtari barira bachinya so tura nimbiana. Odo banga ne ukasika ngaruwe. Yule zvimare one. Atoda tizipere kana toskuda. Oda tizipere. Funa pesa nanza kubwini. Atoda gara ne vamwe wako zvakanaka here. Asandati uyani. Ndaitira kuti modi vazione vose kuti zvadi zvapera. Banga kubwini. Banga riri kupi? Zo banga. Chinhu chiri kunyetsere sumu ichi. Chinoda kuti pachekwe ikasike kubatwa.
I'm sorry. Pana parra. Wana tuone rembo vitu. Wow, tukuona. Pana bilamu. Ah, kwete. Pana nyepe ere. Pana rembo umeona babiri zirwa. Iwe. Pana nama. Pana nyepe ere. Aiwa. Hapana ndizo. Imi maprofita maamuri padhuze. Pana kuna minani? Pana kunyepera here. Ah, kwete. Iwe. Iwe mwapo. Pana nama. Pana nyepa here. Ndachosa kupona izvi. Ndazvitora kupisha. Mattress. Mattress ya vanhu. Ndeyani? Bwere iwe pafupi tukufu. Ye tuone amai. Tukufumunembo. Tufumure ndoti zvipera. Iwe mzukuru. Iwe upachako weka. Iwe pacha zvako mzukuru wangu. Ndifuna kuti munhu wese anyamare kuti dzi. Ati munhu wese ambonyarara. Mutetekere mbongani ndipo pano. Mboterera nawe yandoda kutaura nezvo. Vamwembo vambambo. Iwe. Choka. Pase chimbo. Chimbo ndimo chimbo. Imwe. Imimi wazukuru wangu. Muridani. Makadiko. Imbano mbachitwa tiu Kanengo. Ini ndinoitwa Sekuru Kanengo ana muchimboterera paredhiyo. Uyu ndakamukata. Uyu ndakambata uya kudare kwangu. Nkhani yakuyamba pana vantu vakatanga kubwera kwa ine. Pekutanga kune vanhu vakauya kudare kwangu. Ngabwera apa. Ngavauya apa. Mvesese nkhani mafambira kuchita. Mvesese nawi mafambirayo. Kuchitira mawa. Kuchitira mangwana. Imene makaita basi. Bwino. Zvakanaka. Imwe. Imimi wazukuru wangu. Makabwera kaimwe. Makauya kakudare kwangu. Muchida kuziva kuti chani chikuchitika. Muchida kuziva kuti chii chiri kumboitika. Iwewe wakabwera na familia zako mbo. Iwewe wakaenda family yako. Ufungambo kuti family yako ndiye kurodza mwana. Uchifungidzira kuti kwako ndiwe ari kuroya mwana. Ndakakuti tani iwewe? Ndakakuti kudii mzukuru? Akati haiwa kuna zvakadaro wafa urai. Bwino. Ndibe ugadzira gope kusenda kuti abwera. Ana ugadzira gope kuti sendere kuti auye. Makagadzira. Akachita dani? Abvaita sei? Akauya. Bwino. Zvakanaka. Iwe. Iwewe. Ndikukuchichidzirambo one. Ndakakuchichidzira here kana tayo. Iwe uri fiti one. Iwe uri muroyo here wandakabata kudare kwangu kana taiwa. Bwera pafupi apo lebwere bwino. Uya padhuze mzukuru wangu. Sanyare nhasi. Funa kukutsudzura vantu vetsa afana kukufasa iwewe. Wana vanofana kukufarira saka ndakusunungura. Iwe mzukuru. bwera kwakachita. Kuya kwakaita. Ndakakuchichidzirambo one. Ndakakuchichidzira here kana tayo. Bwino. Iwe ulewo wenze vantu adzivembo kuti iwe nkhani kuchita ndiwewe. Taura kuti nawi yese ndiwo wangochita zvinhu izvi. Lera. Tauratidze mzukuru. Nawe yose iyi ndindanchita zvinhu izvi. Wakauraya ngasi. Vangani wakakuwadza? 62. Imwe.
Imimi wazukuru. Uyu adauraya vantu vangasingalewe tibve. Hanzi sikisi Sekuru nevamwe 2. Sikisi odauraya tani. Ndevapa. Odauraya sikisi wachari kuponi. Andina kuwa uti. Muntu odauraya 6 vantu wachari kuponi. Odauraya vanhu 6 ava ndevapi? Ndava. Bwino bwera. Murora. Imwe. Imimi wazukuru wangu. Tufuna kutsudzura muntu. Toda kusunungura uro inongo watopera. Iwe mzukuru. Uyu ndiye kudyira vana. Uyu ndiye kudyira vana vako wazvinzwa ka? Mubvunzembo kuti namakani natione. Kuti hanzi une nharo here nasekuru kana taiwa? Bwino. Wantu odauraya achari kuponi. Vamwe wacho vakauraya ndevari kupi? Family zacho kuponi, family zacho. Family yacho iri kupi? Vada vana mama wanga abwereka. Palibe? Hapana. Varipo. Ngabwereka. Bwanani? Zamuita zamuta. Sasa mazibwa. Hey. Kama machai. Marani. Ngawapi mnasunga machai? Iwe. Ndodola mama. Nyamarani. Nyamarani. Bonyara rai. Iwe. Yo. Ndokora mama watsikana. Ndokora amai wana. Levesa tibve. Taura muzukuru. Hanzi ndizvozvo. Iwe. Yo. Una makana ine. Une nharo here muzukuru. Hapana nharo. Imimi wazukuru. Nyamarani. Yararai Ndirewe bwino bwino ndindabwera uzopasura nkhani imiri. nditi ndindauya zokubatsirai nawo yacho. Chimaleka. Kuti zvipere kazvini. Ufiti tumalize. Uroi totopedza. Pedzamba uyangadawana kakumwe. Pesa pangakawanda wana chifu. Muchitamburambo na nkhani imiri. Kuchishupika one nawo iyoyi. Tikumvesana. Manzwisisa here. Chakuyamba ndikufuna mfumu. Chekutanga ndodawo mambo. Abwera apatirewe nkhani kana daimira mambo ngabwere. Kana akamirirawo mambo ngawauye nditaure. Bwino. Nkhani atisukimalise ifefi. Nawo iye hatisi kuipedza izvozvi. Uyu ana milandu mvuto muno. Uyu ane mhosva munzvimbo ineyi. Adadeura muropa. Akadeura ropa revanhu vakawanda. Mukumvesesa? Manzwisisa Nkhani here. ifuna kupita kwa KuMhondoro. Nawo iyi inofanira kunoenda kunosvika kwa mambo. Ipita KuMhondoro. Inoenda KuMhondoro. Kuti apagari. Kuti abhadhare. Adaika muropa pansi. Akaisa ropa rakawanda pasi. Mukumvesesa? Manzwisisa. Uchirani manje. Omberai maoko. Bwino. Chachiwiri. Chachiwiri pomwe. Chitu. Uyu. Uyu amai uyu. Adataza. Akatadza. Anzake vachishisa kopiri. Akatadzira vamwe vachibvisa mari. Iye achidziwamba kuti ndiye akuchita dzvadzva. Achiziva kuti nawo iyi ndiye akaita. Anofana pongu kupagari pomwe. Anofanira kunge achiwabhadhara. Iwe unachisa kopiri singaso chirapisa mwana. Makabvisa mari kurapisa kwamakaita mwana wenyu. Bwino. Mukumva nkhani yani kuleva? 6,000. Uye adachisa 6 minyonji. Akabvisa 6,000. Achirapisa mwana. Achirapisawo mwana. Iye achidziwa chachi ndiyani. Ndo nkhani yachi. Amai achizivawo kuti ndini hangu ndikuita basa iroro. Mukumvesesa? Uyu mankhwala acho. Uyu mushonga uyu. Ndichimwechi. Ndeichi. Chanshandisa. Ndo chinoshanda chacho ichi. Akaleva basi akatsamwambo. Akangotsamwa chete akataura Kuti unifuna tafiriseri manje. uyu ndudati aende uyu. Ampita. Anoenda. Kungotsamwa manje. Kungotsamwa chete. Kungoleva mafara mawiri matatu. Taura chete zvaanenge ataura. Mundu akufiriseri. Munhu anofa. Bwino. Zvakanaka. Chimwechi. Ichi manje ichi. Bishop ari kuponi. Bishop ari kupi? Ndicho adatenga mankhwala ekutsikira umambo. No, mushonga wakatora achitsigirawo umambo wake. Nankani ya church. Iyi nawo yechechi. Uyu ali apo. Uyu ari apa. Iwe ndikukunamiza one. Pera here muzukuru. Levetsa tibve. Ndikukunamiza one. Uye pera here kana taiwa. Bwino. Wana na matano ari kuponi. Ko vanoenda chechi kwacho ndewapi? Ngabwera one za bishop ichi. Wampembera ngabwere. Vanonamata uyai. Bwerani pafupi. Uyai kapadhuze munyatsoona mukuona Mundu here. akutungamirani aitungamira tichi. Munhu aitungamira ndo basa iri. Mukunyarambo. Munyara. Wamune matano ari kuponi. Bishop chingasumuke. Anongeza vantu vampembera nawo. Ayangani kuno bwino. Bwino. Ndazvinzwa.
Bwino. Bana na mafara ya kuleva. Bana unakutaura wewe. Hiyo msikana. Yo msikana yo. Ndi mama. Amaya. Bana badabera. Bana vile re. Leo afara mawili matatu tipe. Taurao taura 1 2. Ndinotenda sekuru wao ya nyika ino. Nokuti kudeurwa kweropa tinorwadziwa nyika ino. Saka ndikutenda sekuru kuti sekuru maita basa matidzikinura. Mukati menzvimbo ino. Bwino. Bana mwana mafara fana kuleva. Bana mumwe futi ere. Ya ndinotoro sekuru batsirewa nakawanda because nyika ino shuara kuti namira mushe ne. Mfuna ndipate fiti popano. Ndiangize fiti. Leo tipe. Inondifuna kudziwa. Bwino. Kuti amaya panchita yao amachita weka kana utari wina. Wamagwira nawo musi. Uya ampata yega nkhani yache. Nawo yaka anobata yega. Kungogumbuka basi zvindatu chokana chikumui kwache. Zvinhu zvakabva mushe kwake nazo. Kugadzira basi. Kugadzira chete. Bwino. Iwe. Bwera pafupi murizane basi. Iwe ndakukata. Inini nenda kubata kana una magana ine one. Una naro ere na sekuru. Kulibe? Mbere pamuri kuona sekuru. Abwino. Udati lewe? Areva. Ndikupasa tsvimbo. Aiwa, atipei. Bwino kata. Kuita mnyumba. Imwe. Inini mazukuru wangu. Imwe nyamarani. Ufuna munyamara mwanse. Kuchitira mawa uyu ufuna kumtsudzura meshi. Kuitira kuti amai andoda kuasunungura. Tikumvesana? Tawirirani. Iwe mzukuru. Una makana ine one. Une nharo ere neni kana taiwa. Pankani etachira upanda kunamisa one. Kana uyatata panapa naunyepera ere kana taiwa. Zvindi zviuda chokana zvokumui kwako wewe. Zvinhu izvi wakabva nazvo kumusha kwako mzukuru. Tikumvesana? Tawirirani. Kufika iwewe wabaya anzako popano ingane yachanje one. Inawe barika yanga rishanje kuti usare nemurume ndizvozvo ere. Iwe leva. Handizvozvo sekuru. Udauraya ngasi wewe. Ko uyu mtsikana mpusha da kutazanja chani? Uyu mtsikana. Nyamarani. Ai mbonyararai. Ini ndinisabwira ndabwera. Inini saura wenyu ndauya. Ufuna kubvunza meshi. Ndoda unyatsa kubvunza. Iwe uya bekutazira chanu. Uyu akatadzei. Bwino. Uyu mzukuru. Familia dzao. Family yake. Udachesa kubiri. Wakabvisa mari. Vachitandisa mwana. Vachibatsira mwana uyu. Iwewe mzukuru. Ufuna tulewe chadidi popano. Ndati utaure chokwadi. Nakobiri adachosa. Nemari yakabvisa. Na vana vese wanataya pasi. Nevana vese vakaenda pasi. Ukapakara chani. Uchabhadhara neye mzukuru wangu. Ndinobhadhara. Nachani? Ndinongotsvaka mari ndichivapa. Bwino. Ndizvo. Ndizvo ere? Ndinotsvaka mari, hakuna chandingabhadhara nacho nokuti handisina mombe, ndotsvaka mari ndovapa mari. Nondotenda zvinhu zvamune matauro ndozvandofangwa. Iwe. Pane pamanikidzwa mbo one. Pane pamanikidzwa era atipalibe tiwo. Bwino. Mfumo abwera. Mambo vauya. Ngabwere awe ayangane wana mambo. Ngauya aone wana wavo. Adzembo nkhani kuchitika. Aziona uri kuitika. Front road. Menya nimbira labash. Mambo kana jishika munhu wese anobvisa hei. Ndokero shomanini. Varume vakatibvisa hei. Huyo.
Jamani Mwansa, Elliot. Ile mafala mawili matatu. Longo taro. Sasa cheo pia uti. Mulidani amfumu. Mambo makadiko. Bwino. Imbano ntinti Kanengo. Imindo etawa Sekuru Kanengo. Chakuyamba ndabwera muno. Chekutanga ndawe ya Musha menyu. Ndotendambo na mafala kuntandize kuntambilambo. Ndafara nokutambira kwa mandita. Kani kubwera banachita ndabwera usopata fiti muno muimako. Nawe yandaenga muno mwina, we yandakabata muroi uyu. Iyo bwera pafuba hapa. Uya mambo wauya. Chakuyamba. Chekutanga. Uyu mzukuru wangu. Ndufuna nini kuti mawa asalewa mafala kuti tiwa nanimanikizambo. Andisula tazutana tisekuru wakanimanikiza. Iwe chakuyamba uli fiti one. Chekutanga ndauziwa mzukuru uri munoyere kana daiwa. Bwino. Iwe uli angasi. Waukauraya vangani mzukuru wangu mambo aripo. Vana vakuru vaviri. Bwino. Vakanaka. Iwe mzukuru. Chani chakakonzeresa hapo kuti wewe uchite nkhani mene? Chii chakakonzeresawo kuti uite nawi? Mwana wacho arikuponi mtsikana? Mwana wacho aurayirwa wanawa ndi ari kupi? Bwera pafupi. Iwe lewa kuti chada kutazira chani mwe? Taurawo kuti chakakutadzira murora wako chii? Lemira kumva kwa uri anakutazira chani? Chii chakakutadzira? Ufiti basi. Uroi chete. Chanchi nchitike wewe bankhani ya ufiti kuti ufike pakuuraya munthu. Chii chinoitika pa uroi wako kuti usvikewo panguva yekuti uraye munhu? Inenge chingova mhepo inenge yangu. Nchita tani mambo afana kumva? Mambo vanofana kunzwa kuti zviri kutaurwa izvi ndezvipi? Chanchi chonchita wewe. Chii chaunoita kuti afana kudziwa mambo? Kuti mambo azive. Ndinoita uroi. Unchita tani? Unoita sei muzukuru wangu? Mfupa afana kudziwa. Wakuuraya vanhu ikoko kwandiri kuita. Unechita tani wewe pa ufiti wako? Uroi wako unoita sei muzukuru? Kungotsamwa ndikatsamwa ndozodhimoni racho rouya. Robwera? Rouya. Utanga kuuraya vantu? Utanga kuuraya vanhu. Kova ava nsikana awiri orouraya ada kutazira chani? Kwavo vamwe wako ava? Hapana, inongova mhepo iyoyo yamunhu achitaura Sekuru. Bwino. Iwe msikana? Iwe msikana? Ndi mama wako? Ndamai vako? Iwe? Akwete. Waona bwino? Waona zvakanaka? Chokwadi Sekuru. Zvinhu zvisokuponi? Zvinhu zvabva papi? Chimwe chabatwa mumatress. Chimwe chabatwa mubhegi. Bwino. Njani? Ndezvaani zvinhu izvi? Zvamai ava. Bwino. Amfumu. Mambo. Kwati kumuyi uyu ana milandu. Kwedu isusu kumusha uyu anenge aine mhosva. Anadeura muropa. Akauraya vanhu vakawanda. Afana kupagara KuMhondoro. Vanofana kubhadhira KuMhondoro. Kumpezese? Madzisisa here? Kwati kumuyi uyu ana milandu. Uyu kwedu kumusha anenge aine mhosva. Mukumpezesa? Madzisisa here? Kwati kumuyi uyu ana milandu. Kwedu kumusha anenge aine mhosva. Mukumpezesa? Madzisisa here vazukuru? Imwe nyamarani tireve mabva? Hanzi manyararaika kumusoro. Uyu ana milandu. Uyu ane mhosva. Ana milandu kwa KuMhondoro? Ane mhosva KuMhondoro. Ana milandu kwa mambo? Ane mhosva namambo. Mukumpezesa? Manzwisisa va? Adedeurambo muropa. Akadeura ropa rakawanda. Mwi. Iyeyu. Mphondoro kukuno afana kupita KuMhondoro akasukiombo muropa. Saka anofana kuenda kunogezwa KuMhondoro. Ropa rakaura. Iwe. Nkhani uye kubva. Ndati una milandu KuMhondoro. Ufuna kubhadhara. Unofana kubhadhara. KuMhondoro kwacho ndokupi? Kusvikira mumusha. Chitiro ndokuti mambo. Chitiro kwamambo. Bwino. Uyu mzukuru wangu uyu. Ndakamukata. Ndakambata kudaro kwangu. Vanda akatanga kubwera nguyu. Akatanga kuya ndibabawo. Vachida kudzamba pamwe zvinhu zvichokera kumwi kwati. Vachida kuziva kuti zvikuitika pamwana pamwe zvikubva mumusha make. Nada zvinhu zvinada zvikuchokera kumwi kwada lero tenga musikana. Ndikati aiwa zvinhu zvikubva kwakaroorwa musikana uyu. Ndochita kugadzira mankhwara. Ndokugadzira mishonga yangu yeGoback Center. Ndokubwera kwakachita. Ndokuya kwakaita. Tikumvesana? Tikuwirirana. Mwemu munafiti muzanipasa mbotembo ndizambwera ndizambokuyanganira ngani. Mambo ndikumbira nguwa ndawo pana mune waro wakawanda. Mbonipa yongo. Aba ndamosi. Bwino.
Imani chandikufuna. Chandikuda. Huyu ndankata lumu ndakukata mmozi basi. Inini ndangobata wani chete mambo. Funa kukuyangizani. Pano zvatangoratidzirawo. Ari munyumba umu. Ari munyumba Pane zvadataura. Bwinolewa. Pane zviitika kuti mai ava mwana wa mama avarapa ari kuramba chinde zvefeka achipopota apa aituka baba vedu achiti zvekubva kwa kuna baba apa ari kupopota futi ari kubone ngabwere tumpasa aripo pano ari kuseri ngabwereka batazidaro kunapedza basa noberera kwa arabash zopedzwa nowaridze nzvimbo zopedzwa nowaridze nzvimbo ari kutuka aiwa Silvera. Chakuyamba. Imwe nyamalai. Kuna mapolisi popana apatise moto. Batizwa moto kusero. Mushoka nchindi. Displaced. Ifevi ndipo pano. Inini chisandabva pano. Yeu onostaki usatete vuse. Anza baba ndo abata. Iwe una magana ine one. Una haro nene here. Imi ndimaona Sekuru ndimuziya zvamuri. Bwino. Vaila tafutadaki. Achi wewe mdhara wewe kudhara dhara kumashure. Ondostaki vuse. Chicho wakaita pamusha pako. Iwe. Vandozi ndinazvo ndinoziva kuti ndakaitinga. Ondostaki vuse? Hadza una kucherera mushonga pamusha pako. Iwe ndimoshira mankhwaro. Anocherera mushonga yo? Nangalipo pano? Nandiripe. Aleva weka. Ini pachangu handambocherera. Wachita tani? Hadza wakaita sei? Ndinazvo ndakamboita. Vuse tafutati. Nganga yakanga ine hama yako. Yakanga ine hama yangu. Ondostaki? Chii chakaitika? Ini chandinoziva. Kwaive nemushonga, kwaive nenhiri inonzi kugadzira musha. Iwe nyamara iwe. Nyarara iwe. Iwe ndokuza ndakukada kuchita makani. Ndikuudza kuti ndakubata. Kana nganga adabwera na familia kumbani. Hanzi pane nganga yakauya pamusha pako nemushonga hama yako ndiani? Ndikuliya basi. Akauya nemushonga baba vangu. Iwe. Ndoda kutaura. Akauya nen'anga pamusha pangu. Baba vakange varwara kubva ukadoma. Umvochita tani? Vabva ukadoma ndobva vauya nayo ng'anga iyi. Iwe impani khalipo. Hanzi ndandiripere. Koti andikuudza ndakukata. Sendiri kuudza ndakubata. Mamisiko. Ndoda kutaura. Leo uchiyangana kwanzako. Hanzi arisamwakwa. Leo pana mfumu apa. Taura pana mambo. Iwe impani khalipo. Hanzi ndandiripere. Nyaya yakaitika. Zviri kunzi hama dzako. Kune n'anga yakauya nababa ubva kukadoma varwara nenhiki yekusaita weti. Yauya yekusaita weti iya. Ndobva yauya mumusha. Ndobva yanditi pakafa mwana wangu. Iwe nyamara impani khalipo. Ndandiripere. Koti andikuudza ndakukata uchita makani. Sekuru kuti anharo ndokuti ndakubata. Ipapo pakauya. Leo basi mafana mawili basi. Taura mashoko maya. Aiwa ndingaite makani. Koti uchita makani. Siko nharo dzadziridzeko pana takakutaura newe. Ko ndaita nharo ndaramba kubata tsvimbo iyi. Bwino iwe ndakukata manje. Hanzi iwe ndakubata ma. Ko manje bora iti mushonga ini pachangu handakubata mushonga. Ureka kuti wewe. Urikara chokare nyukwe, utara chokadere. Iwewe. Ondostaki ithatete vuse. Hanzi kana mushonga yakanga iri yako wakatamire pamushapo wegara. Iwewe. Aiwa. Tanga tava mwiwe. Wakazobvirei. Tanga tava mwipa mwekaramu. Se wakatama kubva ipapo. Mira ipo kuti ndibva apa tainesana nemuneng'ena wangu. Zviobvatava. Vanetsana nadzimai yangu ndiri kubasa. Zvikanzina baba musagare ipapo muchinesana. Ondostai faila. Komhiko dzamakakamiradzo. Ngakadziridzei kana yakanga usiri mushonga. Haizvo handizvizivi kuti waive mushonga wokutini. Uyu nankani nagondwa turuka yakupombora vantu. Hanzi uyu anagondwa futu. Ana makani? Ane nharo ero. Haizvo handizvizivi. Bwino bwera. Handizvizivi. Funa kuyangiza basi. Hanzi dzakutaridza mbishana nasekuru. Toda tuonembo basi. Handa kuti uone. Nitomu. Hande. Wina imwe. Uya kupombora vantu. Uya. Ari kurara nemadzimai. Nebluetooth. Imwe.
mufuna kuyangiza mfumu basi kamosi basi. Hanzi apa nanuranga kuti nditaridze mambo kamwe chete. Kuti undambata uyu. Mkhana gonda turuka. Nenhau yagondwa turuka. Kombora wandu usiku na mangwara. Ari kurara nemadzimai usiku nemishonga. Mumvesesa? Mazwisisa. Mwese mtakombora mwese. Hanzi vazhinji apa makashandiswa. Afuna kusekwa eka. Uya afana usekwa eka. Afuna kukata awili basi. Ansisambo achimsetsa uyu. Imwe. Iwe nyamara kuza mfumo kuze. Azurang. Yo nona mata ire mzukuru. Au mpembera. Anzo nona mata. Wamba. Imwe. Huyu mzukuru namkata. Nambata. Hapa anapashanga kuti tembo tiu. Hapa kumana wangu akuti nguwa manje. Bukhale pansi. Mugare pasi mkumbira na mambo. Uyezve. Ndisabwera kuno. Ndozo nyatso uya zvakanaka. Ndiyangizeni nchita pasidada. Muratidze basa randinoita muhararo. Mamvesesa? Anzwisisa. Vamwe mbamba basi namangani kuti akwatiuka Kanengo achita takuti. Wabo munongonzwa kuti kwasekuru Kanengo kunoitika zvakati. Uyu tiu Kanengo. Sekuru Kanengo. Uyu nankata. Panapa wamzanzi kusabatire vanhu pana. Hanzi munozotaura namabonobatira. Imwe. Imi mazikuru wangu. Anzo babana kuti nada tiu ngazati pamwe ndinda bwera na tiu Kanengo. Hanzi unozotaiwa sekuru akatiinzira vanhu panapa kuti munozobata musabata. Asinote problema polisia. Asa hazvina dambudziko. Polisia akabwera kuzokiria ng'ombe. Mupurisa akauya kuzokiria mombe. Akaona materu kampata basi. Akangona mbavha achitoenda kukiria mombe anobata mbavha. Imwe ndikunama. Amfumu ndikunama. Mambo ako. Polisia akabwera. Mupurisa achiuya zokiria mombe. Akabwera zokiria ng'ombe. Achiuya mombe. Akapata materu kachita ndani. Akaona mbavha dziri kutoba anozisiya. Zvokuti akuenda kukiria mombe. Ndikunama. Zvinyepa. Awa nzanga. Awa vamwe wangwa. Ndifuna kwakata kwauze chadidi. Ndakuudza chokwadi. Iwe umpembera. Iwe unonamata. Bwino. Ndifuna kupembere manje. Ndauti unamata wanzo. Apa tembo ndasiyafana senda kugusa ntsitsi ndifuna kuikanembo apa. Indi ndanausiyana kugera nobva kuisa nyora dzacho. Wanda kakuyang'anidza kuti uyo mamuona. Ndakakuona ngoti mamuona here. Uyu mzukuru wangu. Zvada chito. Zvakaita uyu. Natedzera wache. Natedzera wake. Areka mankhwara pamwini. Vakatoisa mushonga pamusha. Kucherera pamwini. Vakatocherera mushonga uyu. Vauzo babaswa mpiko. Abvapiwawo mhiko. Rufu pamuya asi kuima. Vanhu vari kupera kufa mumusha mavo. Vana nchito palibe. Mabasa hapana. Iwe ndikunama. Kunyepe. Uchira manje. Ombera maoko. Iwe
Iwewe mzukuru wangu. Mankwala lokatisiwa na tatu lako. Mushonga wakabasa na kupasa ugonda tuluka kugona uchipombola bantu iwewe. Iwewe ndo sako chirara na wakati. Iwewe mzukuru. Une mpigo na uza moto ubude panje? Moto wakatonza ubude. Ndikunama. Iwe patai gara. Au jule. Iwewe. Au jule usiku ndikunama. Utema usiku so. Ndikunama. Ndikunyepa ere. Ipano pamene ngane tuzo nkalipo one. Ndiko ere mzukuru wangu. Kotani, ndikuchona nani? Sana. Jambo tio. Bwino. Yamarani. Hapa. Huyu tamalizana kale. Huyu tatopezerana. Huyu anta ule ambo tembo. Asionda kukata. Yonda kubata mzukuru wangu. Familia yake na mpuli yake ngaibwenda yashanda foforo mashi. Huyu ndikumuda kudara kwangu ndamushandira mahara pasina na mari. Ndumtsutsule mashi. Ndakumusunungura mashi. Ufiti umare. Upera wana mama sana. Hivi wazukuru wetu mchito palibe. Hizo zikana wazukuru wake chayo mabasa hapana. Huyu na mwono wache. Huyu ndo mnina wake. Akasinga wirira nembo. Wanga wasinga to wirira pakugara. Ufiti. Inaudze uroi. Huyu mwono wache ifiti pomwe. Miroi wofuti. Huyu futi ifiti pomwe. Miroi wese. Wese vakumana mashi. Wese wabatana. Huyu adakulirwa na mankwaro. Huyu akakurwa nemushonga. Taba muyi. Ndosakatiza musha. Bwino pita ndikutsuzule. Bwino. Imwe. Mzukuru wache? Mzukuru wache. Imwe. Alewa ati tiu malewa chadidi. Ndabwino. Iwe ndikunama? Walewa ati tiu malewa chadidi. Ndikukunamisa? Yangana. Tarisa we. Chikuchitika tananjile yatu. Taona zona zikuitika. Iwo munonzipo pana? Munoziwa rese. Mbano wanu? Da severe. Basero wanu? Wangu akarora. Chiyangana mashi. Tarisa ya. Ndikunama? Ndikuyepa ere. Kurea kuti zviri kubva kwatiri. Bwino. Yangana. Chichita mankwara mashi. Mishonga ndo zvainoita. Amfana kusudzura musikana. Musikana munofana kuya naye. Mufuna kuti mubwere ndikusudzure foforo. Ndoda kubatsira mahara inini. Mubwere basi. Bwino, chireva mafara kuna antu. Taura zvoda kutaura kuvanhu. Basi. Nyamarani mwense. Bwino, ngabwera. Sekuru Kanengo. Sekuru Kanengo. Bwino. Kana chakandiuyisa kuno ndingazvitende kuti Sekuru Kanengo vandisunungura kana paine zvakawanda zvandasingaziveni zvabuda. Kana rwuri rufu rwariri musha medu rwekuti ndozvi zvazvikonzeresa vana kufa kana kuti kurwara kwevana nekusaroorwa nekusabisirwa pfuma vamwe vanongotora vogara navo mahara vasingaroore. Aiwa, Sekuru Kanengo ndinovatenda, ndofunga ndozoka ndidaidza nezuro. Ndakauya nezuro kuto iwe ukara uboni wewe. Imwe nyamarani mwanse. Tipe. Iwe KuMhondoro. Iwe une mpana tikambora tenzi. Iwe na Sekuru makambotaura mese. Atina. Iwe ndikukunamisa one pankana kunyepera ira pana yanda. Yavataureni yekumba kwangu kwandaigara ichokwadi. Ndakatofuswa nemunin'ina wangu ndikabva ndikanogara. Udakurwa mankwara kama ngono kada pamushonga. Ashasa mankwara big basi kutava. Mishonga yake ngari muhombe. Amai mishonga ndisingazivi kune vakaisava. Iwe tufune kutsudzura mwana. Toda kusungura mwana uyu. Bwera na mankwara aike maza mpasire maza chimare. Ndakuti apa utikirewo mvura baba vapaire mwana uyu. Tufuna chimare. Tinoti tizogadzira zvipere. Kumbesana. Kumbesana ndifuna kutsutsuka tembo ya mara. Winda. Kumbesana.
Iwe une mpano une makana ine one. Asinkaya ndikula chadidi iwe. Pankaya ndikula chadidi one. Nawe yani ndutara chikwadi kana daiwa. Ayo wazokumba kwangu andaiga. Bese mangwana. Kwangu kwandaiga icho kwadi Ndeka mangwana basi basi. Yamalani mumbe nkani. Imwe. Mukona anapashangwa kuti tiu tembo. Kumana wangu akuti time manje dzapera. So manje ndifuna kutsudzula mtsikana uyu. Manje ndakuti ndichisunungura mtsikana uyu. Ndifuna tomwe mbasi mpasetu munkhale ngaleke kushandamba pauli wewo. Paira imwana uyu baba. Kuti mishonga yese yakaita kushandiswa pa mwana uyu. Nanda kumwa basi kufuridzira basi upazire mwana. Furidzire mukamwa mumusipira. Bwera pafuni. Mpazire bongo. Nada. Nada. Mpazire. Ufiti umale. Tufuna. Samedze. Anonde mfipira mati. Bueno. Ndifuna mtsikana uyu abwere kusidati. Ivi muye nemwana yuko harara anzangu ngauye na Sekuru. Wamvesesa? Wanzisisa. Iwe mtsikana wewe. Iwe mtsikana. Ndakupita nkhani yako ndikuona wewe na mnyendo. Iwe mtsikana wewe ndakwenda asiwe pana urwere uri pauli. Wamvesesa? Mnyende kukuwa mesh. Makumba anokurwadza singaiti. Ampisira mwewe. Ampisira makumba. Tisaleo hapa. Unouya tozotaura. Bwino ndakutsuke mpaka. Titoreo yatsobuda ipo pamusoro vanhu vaMwari chikurukuru chandiri kutenda pano muchiona ndakamira pano ndiri severe vapamusha uno ndine mwana anga achitambudzika mukati momusha uno asi chikurukuru chanotenda vamupangombe handisi kuti ndikavatenda sei nokuti vana ava ndakabvira kure ndini tezvara ndaiti pakaitika dambudziko rakadai ndokumbira kuti uyai tifambe voramba potonyarara poita rimwe dambudziko ndova roitika ndoti uyai tifambe oro musina mari ini ndini ndichatengesa ng'ombe tifambe voramba mari dzandakaruza pamwana uyu ndoda kutaura chokwadi 6,000 so iye zvari ababa une operation nyuwani yakaitwa izvezvi haina dopera izvezvi pari yakaitwa ichinzi taenda kumadoctors madoctors aya akati no une ropa rakasiyana naravamwe unoda kuti muende kumadoctors maspecial doctors kugaini sure ndaibhadhara $50 mainjection acho aita 1,200 per month andaitenga mwana uyu achizvibaya daily asi apa vamupa ng'ombe zvenyu ndinovavona vamupa ng'ombe zvenyu ndinokutendai Mwari handizi kuti ndingakutendai sei nokuda kwokuti vanhu ava vanga vachiramba kufamba neni ini kwandinofamba ndandichiwa kuti zvinobva muno ivo kana vari voga vobuya vati zvinobva pangu handimowa vandituka ende muzive ndiri baba vapano pamusha mashadigwa ndaikwa pano pamusha unoka haitaridzi kuti ndiri tezvara pano pamusha panapa ndichishaudiwa asi zvino nhai vamupa ng'ombe aiwa ndinokutendai mambo ndinokutendai nakusinga ende shuwa Mwari wandinonamata nanchikumbira kuti Mwari vamupa ng'ombe makandisungira ng'ombe kana tishumba dzikapinda neni mugiraundi nhasi uyu waivapo akatomboita joyi umwe musi ari gogo mwana wacho vakatombosa kupesana nemwana wacho
vakatombotukana akati vamwe votovevugwa wadai vana vamupa ng'ombe chanovarumbidza vakabvisa mota yevo free. Mota haisi chinhu chokutamba nacho, kubva free kuti indai mobahwa buroyi uko shuwa vakabahwa. Asi avamupa ng'ombe aiwa ini ndichauya kwamuri zvinhu zvangu zvandakaruza ende handina tsitsi ane vakasi vasingandiduki zvaiva nani vaidwa kundishodha vanavo ivo vachiziva kuti vanodla zvienda nai baba makauya nekudare ndizvozvo baba munozopesera nekuya nekudare ndizvozvo baba chinondikudza ndichokuti baba pano pamushaka wanga ari mutungamiriri wangu indona mataka ndapedza koma mwandaziya momawana guku uyo handidi kuteza uchatiudza kana maparisa taakupara mari kenzidoko kweduwa mari kenzidoko kweduwa pamusoro iyana moyo Musha pane zvandanzwa pahanzi mupurisa ari kunokiliya mombe sangana nembavha hangadzisiya aiti hazvo zvandafambira ndachida kubvunza imi vagari kuti zvaitika mundima muchiona Musha matigere munomuziva mune shuviro here kuti dai because pano pa vadedzwa nevanhu vepamusha pano vanga vachiita zvepamusha papi but isusu semusha tine shuviro here kuvadedza semusha vouya ta ndikukumbirawo mambongezi miri kwedu kwachirindazi zvinoti tinoona vakomana tinovakumbirawo kwachirindazi so kana zvakadero muri kuda here kana zvakadero mambo pamusoro havana kuombera muri kuda here kuti ndiuye here zaka yakanaka yakadero chiregerai titaure navo toda kuti nekukasira tisati taroiwa zvinhu zvimamuchizvionera muga munhu anenge akaita zvakaita haungakanganwi hati senguva inenge yareba zvimwe unoda uchikanganwa hako uchidzwa nemunhu anga asipo so tinofarira zvinhu zvinenge zvichiitika pachena vanhu vachidii vachiona munhu achitaura ega zvinhu zvake ndinotenda zvikurusa tichataura zvakawanda ndinotenda ndafara kuti tiri kuda kubatsira adzimai vangu vari kupuka adzimai amadhuya madhuwe naona kuti mukadzi akanaka zvokuti anga atokatizodaenda kwamambo apo vanhu vava kumuvhiringa mari aiwa zvinogadzirisa mazviona mani madhuwe handimaona mani so tinoda kuzvitenda zvakanaka vanhu varatidza kuti vanoda kuti muwi kwete kuno chete isu tichazokugadzirirai kumwe kwacho komana uyu ari panapo munoona
anotema anogara achinetsa mambo every Sunday anouya. Every Sunday. Ano dambudziko rake rakakura riri mumusha remhuri vakatouya nyaya yavo iri mudare vakauya padare ava vadhilai nava mukomana anetsekana dumbu rakutoda kutopera ane zvikombikombi zvake nene ati zvikunda zvida kunwe aiwa tinouya aiwa anotinopenda maita kuti zvakanaka imamo muno vanoronga takasununga kuya murati sekuru vauya here uko vauya here uko chitongoregerai kuenda sekuru chitongoregerai kuenda pamusoro chinhu chandafa chino 1 ndikasekuru ngauya tikuona kuti vakuti sekuru vauya here munyika